Basi pamoja. Samaita. Makambopinda mukati mematare. Anzi samaita makambopindira mukati mematare kana kumapostori. Chinonzi hongu kana tiketi. Zvinhu zvamakambopinda wakambonzwa here kuti uneshavira uvhimi? Tinotenda sekuru. Asi shavira kuri uvhimi chari kunondivhimira ndachishaya. Anzi wakambonzwa here kuti uneshavira uvhimi? Hongu. Asi shairi uvhimi riya charavhima kana tichawabata sekuru ndokuti chawadi ndachishaiwa. Tinotenda sekuru. Makachiri kushava masango matema. Tinotenda sekuru. Nekuti hauna kuona akakugadzirira kuti zvonzwi. Tinotenda sekuru. Wakashaya ruzivo. Tinotenda sekuru. Kuti zvinofamba sei. Vakuru vanotaura kuti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Ukatora imbwa dzako ukapinda nadzo musango uchinoti uri kunovhima ndipo. Ukati iwe uri kunovhima mukati memasango. Watora imbwa yako nhasi yakubatira nyama wadya, mangwana yakubatira nyama wadya, kusura mangwana wabatira. Iwe usingaipiwo kana nhindi kudani. Mangwana uchaiti imbwa handei tinobata nyama. Inotanga kutungamira ndiyo yonoruma nyama yocha kana kuramba kwawaituma. Nekuti hausikuipawo makodo. Hongu sekuru. Noropanzwa mhovu ndimini nganza tembo. Hongu. Tembo nhau iri pano ndeyekuti mukati mezinza renyu ramakaberekwa maitwa chivanhu kare. Hongu sekuru. Asi ranhasi hakuna achamisikidza chivanhu chaitwa mukati memusha wenyu makare. Hongu sekuru. Asi ranhasi zveti chinodzokorodza ndichitaridza zvangu vakuru vakafa kuita mutororo kudai vachifa nguva imwe chete. Hongu sekuru. Kuchizosara vakasarawo zvavo vari mukati memusha ivavo vamwe vacho vakasara mumwe chete kudai. Hongu sekuru. Ndiye asara kuita mukuru wemusha. Hongu sekuru. Zvaari mukuru wemusha zviro zvaakafumbata chisionekwi mukati memusha chaparadza mhuri. Toti zvandenda dena. Heya. Mupango wapanhaungati futi. Isitabatapelelwa kati chazive kuti mati ndisamaita zvino apa tichazotutaura nanika ndisamaita vapinda muno mhere kana kuti ndisamaita vazouya pakamira sechidzekesere vatsuro Handina chokuziva. onati pakanaka Munoziva tembo. Sekuru. Matare mumusha menyu akakura. Unonzwa? Hongu sekuru. Anenge madiki tichimaziya nemikanwa yedu. Hongu. Asi akadini? Akakura. Akakura. Hongu sekuru. Vamwe ndivo vanokuudza idzi mune chivanhu. Hongu sekuru. Vamwe ndivo vanokuudza idzi munoprofita. Hongu sekuru. Vamwe ndivo vanokutaurirai kuti ingozi. Hongu sekuru. Kuziya mbuya hudzwa. Sekuru kuziya mbuya hudzwa. Hongu sekuru. Hakuziya mbuya hudzwa mwanangu. Hongu sekuru. Ndinofanira kunge ndichizoziva kuti chiri pauri ichi mudzimu chii. Hongu sekuru. Unonzwa? Hongu sekuru. Iwe mudzimu uri mberi, iwe uri shure. Hongu sekuru. Wakagarwa Hongu nezvikaranga zvemukati memusha, uri kundinzwa? sekuru. Asi chiri pauri Hongu chiri kutaura nhasi ichi. sekuru. Ndoimba nhasi ndiwo musi wacho wekupedzisira kuitani inonzi chinyenge chitika izvozvo izvo izvi ndiwo musi wekutanga nekupedzisira chichidzokera kumarinda kunozorora. Hongu sekuru. Unonzwa? Hongu sekuru. Wakagarwa nemweya wengozi wekuti ukatsamwa unogona kuuraya munhu iwe. Hongu sekuru. Hasha dzimwe dzaunoita handi dzoga iwe unozviziva. Hongu sekuru. Nguva zhinji unoti igai ndimbozviuraya kana kuti igai ndiuraye munhu wega unozviziva. Ndati nhasi ndio musi wekupedzisira. Tinotenda sekuru.
handitambire zvose ndinobati ndinofana kuringidza kuti mwana uyu mudzimu here rokukuma kana kuti chinyi. Kana riri zimu rinokuma rouya tonzwa rouchira richiteverera richitarisa ndichikuona kuti chinyi. Ndizvozvo. Pane zvekuzopfekedza machira kana kubika doro ndichibikira ngozi wei shumba ndonzi ndakachata muremangwana kunzi akaenda kwachumba kanobikirwa zuva nawo vanomugonera paina handiti ngazvouye sekuru zvitaure ti ndisekuru varoko uyo aroko ndiani wako ndo vanozopupura kana zvaya tinonga vachidza kuti gara chingori chii ndizvo chakadaro icho handizvo mutambidzi kujarudei zviuye tinzwe kuti zviri kudei kana paine zvinoda kugadzidzwa toziva kwatiri kuenda nekwatinobva handizve tingafamba murima unovira mugomba iyo mugomba raunovira augona muribuda nguva mufiramo vadeizei zvenyu vauye zvotai vauye iva vachi vanga vachidariva iva tiri kuda tinzwa kuti vari kudei chinyi vada kuitikwei zvinyi zvanetsa komatare kana masari ndo zvari sawira varipo ashumba isu tiri zvapupu chete kana uri muzimu ai watoona kana chiri chii ai watoona ndo zvakanakira mazawira kana iri ngozi yotaura zvairi kuda ana tsuro sunungurwa vanotoda kutosunungurwa shoka dzaapa nzedzi vanoda kusunungurwa zvekuzopfurisa ichongoro zvinogara zvichiitika here izvi nguva nenguva zvinotombobuda zviitaura ndingachandinjizivepo ko vacho vanenge varipo vanoti handina chezivo hanzi nasekuru matauro avari kuita zvinopota here zvichiitika mukati hongo zvikanzi mune vamwe vavo vanhu here vamune munhavo vanhu ivavo vanoti chii vanozokupai mashoko kuti tanzi chii zvaikutaura zvemudzimu vanoti mudzimu wati unongodaro basi zviva zvatopera kungodaro zviva zvatobvura kungoita sezvawaita zvita uja handiti mudzimu kana uri mudzimu unouya nefuja mudzimu unouya nefuja mudzimu unoda kudedzwa ne ndakati inenyaya yekuminya munhu nemukadzi ndisazviite seko unoda kuti nditaure unokurwa nechando kukutonora kuri kutonora here iwedzerayo tokutonora kuti kwautse kuri kutonora chando chakurira saka chiri kupinda pamuromo pako chando chacho handivati mukurwa nechando konorire kundinyepera kwai ndazora mafuta pamuromo akanyiminya hani chando chiri kumukurira ipapamupanike pamuromo pake ipapo fidzi ya akatafunga imwene chaziva na kana uri mudzimu ngauye nefuji putai tembo fuji handiti ndo inodaidza mudzimu nyatsaidhonzai kuti kwe takurumbidzwa kuuya afambe nzira vachiti kacha mai mudzimu handivangoti siki pamwe chete siki pechipiri tikati aiwa zviro vakuuya pamwe
unotombotaura zvavo ndinochandinoziva sekuru. gaidzodzozvei zvino iwe tichimira ino mudzimu uchiuya zvavo wato mudzimai aripindi mubvunzi wangu wekutanga Amasiya kumusha. zvaasina rugari newe naye muzukuru Ndinoti ongowa sekuru. imba yako yakatsemuka nepakati kudai Ongowa sekuru. ongotota mukwende wenda kudzoka ongotota mukwende wenda kudzoka Ongowa sekuru. kuti zvadi kana uri mudzimu wacho unodi kugadzikana zvinhu pasi manje ako handei kusvuta futi kubva nhasi asi ekurowa mukadzi Ongowa sekuru. unomutimbireiko mukadziwo Wewe zvinofamba sei unotimbirei mukadzi kuda handitozivawo sekuru. mweya wani unongona vakurova mukadzi Akungonetsana mumba. vamana vakurova Apa rovangu handizorova asi kunetsana. unotimba iwe sekuru vati maoko ako kubva nhasi ndeyekuputa Ndeyekuputa kurova kuti- mukadzi Ongowa sekuru. kwete yekubhura mukadzi Ongowa sekuru. saka vanyimba ine kuti munorova mukadzi Kwete. Alright. zvino unongoda kuenda nekuda kuenda nhasi kubva nhasi maoko ako aya ngadzidze kushandira mukadzi nekudzidza kusvuta bute chete Ongowa sekuru. nekuombera wadzimu kuti vakuchengete nekutungamirira Ongowa sekuru. kwete kuti chose chose ba chese ba hakuna imba yakambowakiwa nebopi Ongowa sekuru. pamatadza kuwirirana garai pasi munzwanani Ongowa sekuru. garai pasi mutaurirana Ongowa sekuru. ichi aiwa wandikanganisira izvi mumusha mangu ndinoda izvi izvi handizvidi Ongowa sekuru. badzi Ongowa sekuru. hakuna munhu asingatadzi cherewe unotadza timbokurova kuti unonzwa sei nyama dzako tikambokurova unonzwa sei Norwadziwa. unorwadziwa Ongowa sekuru. saka unonge uchiti mukadzi wako uyo anoita sei Operation sekuru. Hmm? Kutadza. iwe madzivamba akakubereka mapenyu iwe une dzudzo rakakura chaizvo mapenyu Variko. Hmm? Ongowa sekuru. goiro zimbambo ziro mberi rakangoti remberemberi riri mumusha rakatakura uzango kukusero Ongowa ndosakatorera sekuru. vamwe vako vari piwi zvauya weka Ariko ati hapana kuwirirana. havadi kufamba muchiwani Havadi. vanoti Ndetinoonamata. kunamata kwacho kumbotaura kunamata kwati nai mwari ane nhama mwari ka daakaziva asina mbosikana munhu vatinawatotsamwa naizvo senge nepandakabva nezuro kwaidze kunonamatiwa ende zvazobuda zviya hazvisi zvichichi zvine muzukuru chandida kutsanangurira iwewe ndinoda kuti ndikugadzirire Ongowa sekuru. zvinhu zviri pauri zvimbotitaramukei Ongowa sekuru. wanzwa muromo wangu wekutanga kuti mudzimu uri kumberi Ongowa sekuru. uri kumashure Ongowa sekuru. iwe uri mberi Ongowa sekuru. nemhepo zvako yengozi zvako inozikana ndindega ndatanga kukudza nyaya Kwete sekuru. zvino zvino zvawakakutaurira vanhu vavo vakutaurira kuti uyi mhepo yengozi igere pauri pakadii kuikumura kozoya mudzimu imhepo yengozi Ongowa sekuru. chatiiona zvangu bhaibhai ndimboona kuti imbotaura yaapakati apo ichataura zvai ichataura chiri ikataura robati aenda tinomutumira ndizvozvo Ongowa sekuru. ndava nekuti tida kunyazoinzwisisa kuti iri kudii Yes. handizvo Ongowa sekuru. mhepo yako yengozi ine painobvisigwa panze apo Ongowa sekuru. ndo painotaura ipapo kuti haa zvokwadinika ndakabva kwakati ndoda chakati pano Ongowa sekuru. mudzimu kana uchizoya uchauya chinhu chandatanga kutambirana nacho muno imwe yaongozi Ongowa sekuru. iwewe mumusha mako madzibamba ibaba haatauri here zvengozi iyo Vanotaura. zvino vari kuti saka kana wachitaura nyaya yengozi kana iwe uchinge waakudaiso vanoti chii Arikumira ndimai baba vakatondiramba chitausungano. So vagomira apa vari kumirira chiimaya Mai ndovanga vakandichengeta zvandisvika pandiri. zvino saka iwe wagarwa nengozi manje imusha hatidaidzi mudzimu kuti ngozi kana kuombera handidzosi maoko Ongowa sekuru. inini handidzosi maoko handikoni Ongowa sekuru. ndekuti handidi kupembedza chinhu chakaipa chinozokutambudza mangwana chichikuitisa runhu kudaiso Ongowa sekuru.
kana kuti ini ndouchira ndichiuchira chinhu chiri kuzokutambudza zuva remangwana mwanangu ane kunyeperi. Ini naRobert tiri vaviri tininga mweya kamwe chete pamwe takazvarwa mudumbu rimwe chete. Ndava nokuti handikwanisi kunyengerera chinhu chakaipa. Chakanaka munhu akauya nemudzimu wake apa ndinotaura ndega kuti ehe, unoziva zvandinoita ini munhu kana achinge asvikirwa nemudzimu chaipo kunoku ndinozozvima kuno ndinozvinzwa kuno kwandiri kuno kuti uyu mudzimu. Kana ndaringotozvarangoti zee zvatovazozo ndaakutanga kutsvaga kuti kochini chachibuda. Ndochiringidza zvangu kuti mumusha ungarambwa nababa asi baba ndevako. Havadi badzi kukuchengeta asi ndevani vanga vasingadi kukuchengeta chiti. Asi manje wazogarwa nengozi yemumusha mavo. Tichaimirira nguva dzainotaura nenguva dzainouya toziva kuti hiya ngozi ndeyekwaani. Murubanza mandiri kutaura here mitembo. Tembo une dambudziko rakakura rekuti kana rombe remarombe unoziva ndiwe. Uri munhu akarasigwa tsvina dzese kuti ngadzive dzigare pauri ipapa. Nyange ukaita pfuma mukati memaoko chero ndikakupa kana gapu rakadai rine pfuma, wakazoitei mwanangu nepfuma yandakakupa, hakuna chaunonditaura kuti wakaita. Nekuti ichipera ipapa yatoenda yaenda apa yaenda iwe futi tembo usiye marokwe. Marokwe kusikana nemukadzi wako ari kumba. Yo ndiri kuona uchiti ukabata pfuma kuti mukadzi uyu apa mukadzi uyu apa mukadzi uyu apa, vhara maziso ayo miwaira tembo iyi. Makaita sei? Mamboni dzenyaya dzevhariki makaita sei? Vharai maziso aya. Wawana tsarimbo dzako enda kumba unodya nemhuri, torongei nemhuri. Ezvo vakunyara. Nyaya dzemarokwe mbozisiya. Chero zvikanzi une muvhimi, muvhimi haadi kusvibiswa. Unoona uvhimi hwako hwakuderera zvino. Nhasi watora mweya wekwanhingi, mangwana watora mweya wekwanhingi, hauvhiri, unodiwa chaizvo, asiya una chahapana tembo. Unodiwa iwewe. Kungoti ndokuda chete muromo umwe chete mangwana mumaguta. Muromo umwe chete ndokuda mumanheru mumaguta. Wasvika kumba waguta manje wakushukupa. Haudi kubvunzwa futi. Unoti ndini baba pano. Kune musha wakambowakwa nemunhu umwe chete wakaona kuipa. Musha unonzi mai vanotaura pawo, baba votaurawo pawo, muisa musoro pamwe chete, moronga chinhu chimwe chete. Zvino haudi kubvunzwa kaipa. Mandibvunzire ndini baba pano, bata mukadzi mutimba, tembo zvinoita. Saka unosvika riini nai tembo? Unosvika riini? Riini? Woti ngozi yako haichati uri mwana wevanhu mwanangu. Inotipondera mwana wevanhu momusi. Usiyane nenyaya yekuti iwe kana uchinge wagumbusa nemukadzi unobata zvinokuwadza. Mwe musi kuchamuura. Unza Robert. Unza muzukuru wako zvaanoita. Muzukuru wako imhondi. Mhondi chaiyo iyi. Gera apa. Imhondi chaiyo. Mwe musi ushandurayira mwana wevanhu. Ikaita ngozi mumusha, uko wagara wakapfekwa nengozi, wopa mazvi. Zvinoita munhu ane ngozi mwanangu, musha kwake kana yakamugara ngozi, anoona semunhu ari kuita zvinhu zvakanaka, anotozopepuka munhu atiziya. Asi achiti ari kugona. Ndinoda kuti utevedze mwoyo wako, uchinje, uite munyoro, udzidze kuti pese munhu haurayiwe sewo. Kumusha kwako kwakafiwa nevanhu vakawanda vachipondiwa vachiurayiwa. Ndoda kuti iwe ndoda kuiona ngozi iyoyo mushe. Ndoda kuipa nguva mushe nyatsonditsanangurira kuti zvakafamba sei. Akaponda munhu iyeyo ndiani. Ndiko kuti upenyu hwako hukutambanukira. Tapedza tozotaura zvinodiwa ipapo tichidzingira. Handizvo? Hakuwasi vakuru vanotatu kugona ngozi uiripo. Murobanza here ndikutaura chete. Uchararama upenyu hwekupinda mutorongo. Wakambopinda mutorongo? Wakamboba? Zvino uchamupinda mutorongo mwanangu.
Ndokumbira kutobanza. urukubanzwa mutorongo uchamupinda usiyane nenyaya yekuita tunhu turi kuseri kwadziva kusingaoneki ukapota uchiita tunhu turi kuseri kwadziva mangwana uri kupinda mutorongo endo zvitaura Robert aripo tozopupona tisi turi kuseri kwadziva usiyane natwo ita zvinhu zvinoonekwa nemunhu wese iyi mishonga yangu ndakaisa pachena iwe ukaita tunhu turi kuseri kwemusana mangwana unopinda mutorongo ende handikuteveri ikoko mukadzi wako akauya wazviitisa napokutaurira hai usiyane nazvo nekutamba nembavha futi nemaoko ako ndati nhasi iwe maoko ako aefutya kwete kuba zvozuva nhasi rakanaka iro ndinoda kuti urarame semunhu anorarama kwete kurarama semhuka mhuka yemusango yekuti haigoni kugara nevanhu manja ako aya ndinoda unoshanda here kuvaka ivi chaunoore wapedza kuvaka vamwe vacho havakupinda nafunga unovake dzaunenge wangowa unoda kukomborerwa here muzukuru ndo basa regerera unogona ndokupa hangu mabasa acho owanda zvauriwo zvikangana kudza Robert kuti mabasa akawanda vamwe tozoita wekubvunza munhu makamuudza here Robert anzati hatina semunhu asi makanga kuti makaisa mutsipa parutivi mukauya kuna Robert mukati munoda kubatsirwa nemazvikanganwa zvese izvo saka samaita pane zvekutaurwa nachangamiri pane pamunopokana napo handiti saka rakusumudzai mimi changamiri vachimbonwa mavave avo ndiripi chamati nini ichichichichi ndo chaichaicho kuti ndisumuke ndiende zvichida kana vazvitaura ndizvozvo kana vapasiya chimbovaudzai vachinwa zvavo chandanyaya kusumukira ndechekuti mumba mangu handisi kugarisana zvakanaka nemudzimai ndine mota yangu yandakatengawo yatorwa neshamwari yangu nemombe dzaakatora dzangu hana kudzidzosa ndakaenda kumapurisa arongotsvaka haasikuwana akatora mombe dzako sei mombe nguva yakarwara yakaita chirwere chemombe ndakamupa imwe yanga yarwara mhou nemburu saka amwe ndipedzeri mindozokupa dzave 4 dzazichinjaso takawirana kuchinjana nematsiro mairi mota ndomba ndaita accident nemota yangu ini ndachangotechanga nachinobvaita tsaona ndaita tsaona ndobva ndamuti akatiti pamota yako pamombe dzako ndogadzisa mota yako nemombe mbiri dzimwe 2 ndokupa ndobva itora yaitofamba inge kangofa zvezvidokodoko aya anotozoidzosa nanasi anozodi hana kuidzosa chiguruguru vanga vaine chiguruguru sekuru makamupa mombe mbiri makapiwa mombe mbiri sekuru muzukuru wenyu uyu anga ainemo nyati dzake aine nyati dzake ndokuita denda rechirwere kwaita denda rechirwere ndokuti bhuru nemhou nomvanzi neshamwari yake chindipa nyati idzi wandipa nyati idzi ndichazokupa matsiri mangani 4 ndakupa matsiri 4 uyu ndokuita muzukuru wenyu ndokuita futi tsauna nechiguruguru chake ndokufa zvishoma shoma uyu ndokuonazve ndokudzoka uko akati panyati dziya ina ndakuchitora 2 ndikugadzirisire chiguruguru chako muzukuru wenyu ndokuchitora chiguruguru kune uyu ndokuenda nechiguruguru nenyati zvese hapana chakadzoka ngao ndochikupa zvese ndevekupi kwedu kuchivhikoko but anondida kumugari masandizotamugara saka iwe ungati wakapa munhu mombe mbiri nechiguruguru chemunhu wasingazivi kuti anogaripi paanogara ndaipaziva aitosenda muchivhoko panonzi ejix pabuilding yavanga vachiendevo but paaindiendesanga vachiripira pamudhuri wavanga vachiripira ndopaishandira ipapo asi handinozoziva kuti paakandadza ndasingazoti ndo hapasi pangu pakupamba pemukoma wacho nasaka vanga vazodzingwa nemukoma wacho nenyaya kuti zvivanhu zvaangaitora zvakawanda akangu vanhu vanga vakuwanda ipapo ndokuenda kumapurisa nedika randandakaitirana naye randakawirirana negwaro ravanga vakabvarabhadzirana
kuenda kumabhura kwacho. Asi hapana vakangoti mutsvakazvone. Saka ipapo zvagara masani. Saka ichi ndechechipiri. Chekutanga chamasimukira ndechemukadzi. Ndizvo. Munopukana mutadzi. Chekutanga maraiwa. Handofana kupa maraiwa chaiwo. Magariro emudzimba ndichakupa zvona. Ndozokupa mushonga. Handizvo. Pane munhu akakutorera zvinhu zvako. Ndichamugadzira. Wodzoka nazvo. Kana kuti wokutaurira. Uchine zvimbiro zvake. Ndine namba dzake. Ndisisi. Chimwe chii chauri kuda? Angoti ndichibata pfuma ndinobata silva nendaramo. Izvo tinozozvitaura ndoizvi tinosiyira kumushonga. Kune zvimwe zvisinga hai zvatinosiyira kumushonga. Handizvo. Saka iwe ndichakubatsira muzukuru. Pane zvinhu zvaunochemera. Ndizvo. Saka kwanhasi uri pano ndichikushandira zvinhu zvani zvawafambira kusvika zvapera. Muchaita madanhanini nguva ndichinaye kana kusvika kuyedze. Ndinenge ndiripo. Hapana kwandiri kuinda. Ndakagarira ini. Ndakatobva kuwedza nchimhanya. Kwaive nemapenzo. Ndakabva nchimhanya chaizvo. Kusvika ndisvike pano ndandakamirira ini. Saka ndiri pano. Kusvika ndipedze nemi. Zvese zvamuri kuda handizvo. Mutaramuka zvinyi. Asi sunungukai. Handizvo. Tambanukai. Havena Robert kana aine mubvunzo nasamaita. Ini pano ndapedza. Handina mubvunzo nasamaita. Zvavafambira vakambenge vanditi mwinyi. Haunditiwo mwinyi sei? Chandazongoda kuti tizonzwa pambira apo ndeche mudzimu kana kuti ndeche mweya uri kuda kubuda pamura kuti mudzimu here kana kuti ingozi. Saka sekutaura kwaita changamiro kuti vachachishedza nemashedzera vachaita uchapupu unenge uripo. Handimati zvakabuda vamwe nyaya vazokuudza kuti chichabuda. Zvindesine vakomana pana patinoti achingoburitsa zvivhitivhitinga. Kuitira kuti imimi musazoramba muchiudzwa nevanhu kuti kana zvabuda zvinhu zviye zvinotaura zvakati zvakati. Saka panguva. Handizvo. Handizvo. Tichatokupa nguva yako yekuti tinge tichiona kuti chii. Handizvo. Saka unozorora tichingetera vanhu. Saka tochi makakura naamai nini? Ndakakura ndina amai because ndakaenda ndaziva kuti ndingakwanisa kusiyiwa pana baba ndichichengetwa nababa. Saka ndakaenda ndakanochengetwa kwa amai kumusha kwa sekuru wangu. Saka makazodzokera here kune vamwe vana kwaigara baba? Handina kukwanisa kuzodzokera nenyaya yekuti vamwe vana vanga varipo vakabva vadzingwa vese kubva papurasi. Kwakusara pana mainini nevamwe vana vamainini varipo papurasi vanhu varipo nhasi. Asi pavana vamainini vamwe vese vari kudzingwa akuru anenge achibva papurasi achabvumidza kugara ipapo. Takatarisa kudzingwa uko. Vanenge vachidzingwa nababa here vanodzingwa nani? Vanodzingwa nababa. Vachitibva unongogara vahondo. Saka hondo wega unongozoroona kuti rega nditsvake kwangu kokuenda kuti ndinogara zvisina mutauro. Takatarisa matambudziko amatsanangura kuti aiwa mumuri tiri kusangana nematambudziko akasiyana siyana zvazoita kuti muti aiwa inini ndazvipira kuti ndibude pachena. Matambudziko aya mukatitsanangurire kuti akambotanga sei? Zvakanaka. Matambudziko aya ndokudai. Tinoona mata mudzichechi tichinamata tinonamata kuchechi yechishanu. Tiri ikoko vaprofita vanoprofita vachitsanangura pamusoro pemaererano nemukati mepababa vedu. Vachingoti mukati memusha menyu pane zviripo, pane zvirimo zvoda kuti zvibviswe. Asi izvonizvi isusu pachedu tinosangana nematambudziko kunetsana nevakadzi kumabasa kwakwase kuenda handadzi dziri kuramba kuvarume. But kwese kwavanenge variko vachingofamba nenge vachingonzi zviri kuna baba yenyu zviri kuna baba yenyu. Saka ndosaka ndabuda pachena kuti kana kune veruzhinji yeZimbabwe vanokwanisa kutibetserwa padambudziko iri. Ndazwa muchiti munonetsana nemadzimai enyu. Makatarisa imimi mumuri menyu imimi vatsuru munombonetsana nenamaitsuru? Tinonetsana nenhau yekuti mhepo yeinorondedzerwa inotaurwa kumaprofita ndiyo inenge chinzi ndo inoita kuti tinetsane. Mukati memhuri yedu vamwe varoora vakadzi, mumwe vane 3 vachingoenda, mumwe ane 4 vachingoenda. Saka patinongofamba zvechingonzi baba venyu ndo vane ziva zvinhu zviripo. Izvi zviri kuitika kufamily kwenyu here, kwaamai venyu kana kuti zviri kwaamai nini pamwe chete nekwenyu?
zviri kwese kwamainini nekwedu kwese zviriko. Nekuti ndakatozotsanangurwa nekwamainini kwaakaroorwa musikana achiti ndiri kusangana nedambudziko rokunzi baba vari kunzi vane zvavanazvo. Saka ndakaona kuti maprofita hanganyepe apo waenda wataurwa zvimwe, apo waenda wataurwa zvimwe havangava vanonyepa kuti kwese vari kungobatwa ivo vagoita munyamwe wekungoti vari kunzi baba venyu. Saka isi tiri kunyatsona kuti zvechokwadi ndo vari kuziva zvinhu izvi. Asi ukama hwenyu hwakamira sei imimi vana pachenyu? Isu pachedu chaipa takagara pamwe chete chitinoda kuronga pamusoro pezveupenyu hwedu kuti tionesane kuti todipa pamusoro peupenyu. Hapana chinobuda. Tinozopedzisira tisingachataurira zvakanaka yangova marumwe tichingopesana pasina chichateera zvomumwe. Saka patinofamba inonzi mhepo haikwanisi kutibvumidza kuti tisangane kuti tironge pamwe chete. Because takasangana takaronga pamwe chete tokwanisa kuirwisa, but nenyaya dzaizvo inobva yavhiringidza pana chichabuda. Ndosaka tiri kutokumbira rubatsiro kuti kuna vanokwanisa kutibatsira wacho kwati tambudzika. Maprofita vari kutaura but kuti vanobvisa vari kukundikana. Mungatitsanangurire papo pakuti maprofita ari kukundikana. Pane wamakambotakura here kuti ngatiendei kwababa mweya kuti ukwanise kunotora zvinhu pasviri? Tinawo takatakura asi kuti vakati endei munovatora. Vamwe vanongotipa mutero vachitiita mitero iyi, asi pane vakati endei munovatora ndokunovatora, asi hapana chakabuda ipapo. Mongo. Ndazwa muchiti imimi baba pese pamunofamba vanongonzi vakabata. Pane anombonyatsokupa here tsanangudzo dzekuti vakanobata izvi neizvi uye vakazvitora kupi? Kutsanangurwa kwazvinoita pamweya vanonzi vakabata, but vanonzi pane chitende chiripo. Chitende ichi vanongoti chitende ichi ndo chine mazita edu ese akanyorwa kuti zita rimwe nerimwe namuna matambudziko zvichipinda paari kana kupesana ukadza tifa kugara nevakadzi. Tinoziva kuti chitende ukangonzwa kuti pamba apa pane chitende unenge wakutofunga kuti chinoiswa ropa. Chababa wenyu chinonzi chine mazita chete here kana kuti chinonzi chine ropa? Chine ropa. Kune hama dzinongosheka mukati memhuri, mukati mefamily, but umwe anogona ngari kwababa munini but paunongofamba nengonzwa chingonzi ndivho. Saka ipapo pari kutotirwadza. Pane here hama yamunorangarira kuti but sekuru vai vakafa sei, mai guru vai vakafa sei, wamine mubvunzo naye kuti mafiro aya hatisati ambomaona? Ndine handadzi yakashayika kumberi kweHarare uko. Akangodonha achitobva achida kutoenda kuchechi ndomva atoshayika. Saka chakava chishamiso kuti zvakangoma, asi pamunenge muchingofamba muchingonzwa kuti baba venyu. Semhuri ndambonzwa muchiti kuti mubatane pamwe chete panokonzeresa bvunga mupopoto. Imimi makazombokwanisa here kuti kana kuti muri vaviri kana vatatu kuti handei timbonotaura nababa kuti baba izvi ndo zvatiri kuwana, kana kuti kumbotaura kana nemukuru wekusauti kana baba anga baba mukuru kana sekuru kuti vanoudza baba kuti ndo zviri kusangana nevana? Takambotaura, isi takaenda pabhuraza kutaura navo, but pabhuraza pamuchisvika mutaurira nyaya kungomurosana vokubvunza kuti kwamuri kwakadini zvapera, kuti muchitaura dzimwe nyaya vakutokudzinga tichibva ipano. Saka hatina makwasi kuti tingakwanise kutaura navo nyaya tichitaura kuti baba tine matambudziko akadai. Kana patakambotora takaenda navo chechi zvakatova zvemutsimba kuti tivatore kuti vabata kusunga kuti takuenda nemi, but hapana chakanobuda. Taifunga kuti pane zvichabuda ipapo. Pakunzi panoda kuzoitwa muteuro ndotapiwa uko. Hatina kuzokwanisa kuita serious nazvo because tatoti kutaurwa kwatataura kuti uyai nawo panapa tosvika tichipedzerana, hapana chakazobuda. Saka zvakamba zvatipedza simba. Saka takatarisa nyaya dzese idzi imo mumhuri ndezvipi zvimwe zvamuri kuona zvekuti ndanzwa mucharo kuti vanhu vasikana vanongodzoka kuvarumewo vari kungorora kasingaperi, ndezvipi zvimwe zvemunoona kuti izvi zvinhu izvi zvinongadai zviri kuitika futi kunext kunana bamukuru kana nakunana tete? Izvo zviri kuitika kune kwababa mukuru, zviri kuitika kwavari kupesana nevakadzi, asi pavarongofamba varongoti baba nekuti vana baba mukuru vakashayika, saka baba ivo ndo asara, ndo vatova mukuru. But varongofamba varongodzoka kwatiri akomana muri kunzwa zvatiri kunzwa, ingoti ndo zvatiri kunzwa, but kuti tiite musoro pamwe chete kuti tibatane tikwanise kuzvikunda tiri kukundikana. Nekuti pane musikana akamborwara wandoteverana naye akatomborwara akapenga akaita mukomana atobva nhasi panopamba chaivo, zvaanongoitawo zvichahwisisiki. Saka unotongoona kuti zvinhu zvacho zvakaoma, but kwatiri ngofamba inonzi wanonye agara afa mese mune makuitira band zvisinga zvava nyore. Saka taitokumbira kune vanokwanisa kutibatsira kuti vatibatsire. Takatarisa ndanzwa muchikotaura zvemapostori. Makambofamba here kune vechivanhu? Kune vachivanhu ndinambofamba kune vachivanhu.
handisati. kune machechi ezvimwe yaya vana papa nani wangu ndo kwandakafamba vachitsanangura saizvozvo. Wese pandongosvika nongoti ko mubereki wenyu baba venyu mimi zvavanoita kwamuri munozai ndotsanangura handizvizivi ndoti ndosaka ndauya pamweya vomva vachitsanangura. Saka zvingaita kuti nongofamba pano paviri uchingobata the same zvinhu zvinongonzi ndo zviripo. Saka ndakazonyatsoona kuti ichokwadi. Okay, tinoziva kuti vana baba kare mamwe nyaya dzatombosangana nadzo vana baba vaitora mishonga yekuti vada kusimbisa mhuri kana kuti vada kuchengetedza mhuri yavo. Pamba penyu mimi upfumi hwakamira sei? Tozoti vana baba vanobata kana kuti vanonzi baba vangu vane chakati vakaromba, vanenge vaine matrakta pamba, vanenge vaine mombe dzakawanda. Imimi ndezvipi zvimwe zvamunozoona kuti but zvimwe zvinhu zvina baba panapa basa ripi rakaita kuti vakwanise kutenga izvi neizvi? Ichocho pachandinoona pane mombe ndopfumi hwemombe hwahuripo asi hwakuita huchiparara. Ende ndakadasa paupfumi hwemombe, mombe idzi dzasingagari pamba dzese vaitopa vavakidzani. Chimwe futi chaitika vaitora mari vachitodzidzisa vemumapurazi matakavakidzana namo vachienda kuzvikora isusu pasina dzidzo yataita. Uye panongotengwa zvimwe zvinhu ngoro dzakangowanda wana mageji zvausingawisisi kuti chinangwa chauri kuzvitengera zvakawanda kudai ndechei. Asi makambokwanisa here kana kuti mumwe munhu akambokwanisa here wabvunza kuti sei muchikwanisa kudzidzisa vana vepa next door vana venyu vasingaendi kuchikoro? Vemumapurazi vese vanotaura izvozvo asi hapana chiro vakataura havanei nazvo. Zvinototi ada vanotozikanwa kunzi ndo vanokweretwa mari mumapurazi medu mese imomo. Ane dambudziko rakanoenda achinokumbira ikoko but isivana tichitambura. Ini pandiri pamushano pandiri pano handina kana chipisi chavakambondipa kuti mwana wangu chiinda unobatsirika nawo wakadai. Asi vamwe vakatoenda kumayunivhesiti vakatoita dzidzo vanotori madhokota asi isusu hatina kana chimwe chete chatakakwanisa kuita. Munozoita sei madhokota imi muchingoti kungokura makutodzingwa pamba? Handiti maona manje hapana zvamungakwanisa kuzviita. Taimboti kudawo mainini ndo vachadiwa but tiri kuona kuti aiwa naivo vatori padambudziko patotosangana kune kuri kuchema nhamo imwe chete. Saka ndosaka tichitokumbira kuti dai takwanisa kuwana rubatsiro kuti tikwanise kukunda. Asi makatarisisa ndazwa mucharo kuti maifunga kuti mainini ndo vachadiwa kudarika amai venyu. Makanyatsotarisisa hapana mhiko here dziripo pakati pababa nemadzimai? Dziripo nekuti ndichibvunza mai kundibereka vaitsanangura ivo kuti baba vanitema yati havadi kuvata neni. Saka ini ndo zvaindinetsa kuti kuchii. Saka indatomboti patakaendako ndakati aiwa maipinda itendetese because ndakataura nemunhu kwakuenda kuti chida kunzwisisa kuti imi hamuno pakaitwa zvinhu izvi maamusepo here but ndakaona mai vangu asingatora ndikwese kwamunoda handei. Inini zvinotondinetsa kuti vana hamuna kugaro hwamunavo asi pamwe ndichiona kuti pamwe maidi mune upenyu hwakadini hwakanaka. Muchitsanangurwa namai vanoti izvi zvekuti baba vazoita upfumi hwemombe dzakawandisa nekuzobata zvinhu izvi makore aya vakanga vatorambwa here kana kuti vakanga vachiri vese? Aizvi vakatsanangura vanga vasisiri vese asi vakatanga kutenga mombe vari vese vachitoita zvokurima futi. Ndokutenga mombe dzavo vachindiverengera dzakasvika kuma6 asi zvimwe zvese zvakazosara zvoitika izvi ivo vanga vasisipo. Mai vakabva dzichiri 6 pamakazombodzokerao semwana makasvika dzangani? Dzaitori kumaniri kuma60-70. Saka izvozvi dzaakuita dzichipera. Pandakamboendako ndakatowana mudanga mamwe mombe dzasingatosvike kuma15. Asi dzimwe dzainzi dziri mumapurazi. Vamwe vevamwe vachitombotaura navo vanenge vaine vabereki vanenge vaine upfumi hwakadai vanotsanangura kuti isusu sevana chaivo hatikwanise kudya zvipfuyo zvepamba apa kuti kana kuti mombe yafa tonzi ngatibike tidye. Vanongoti aiwa inongotsakatika zvamusada kuona kuti yaendeswa kupi. Imimi sevanawo pane zvimwe here zvamaiona kuti ichi chipfuyo munogona kunzi musadye sevana? Izvozvo ndo zvaitika. Mombe yakafa yenzi ngaichererwe, yafa inonzi ngaichererwe. Saka ichitanyatsoona kuti pane zvazvinoreva. Pane handadzi yangu akamboenda kumasowe ndomva anopiwa muteuro. Apiwa muteuro kwakukanda mumbeso dzavaidyara. Saka vachikovhura ito akafamba osangana nekamba zvakatombowanetsa ivo pachavo because vakaitirwa zvinhu zvavanga vasiri kuziva kuti muteuro wadini waiswa mumbeso. Saka zviri kuitika zvinotirwadza asi hapana zvekutingasa asi taikumbira rubatsiro. Takatarisa sevana rubatsiro chairo rwamuri kunyatsoda takatarisana nedambudziko iri nderekuti chii?
rubatsiro rwatava tichikumbira kumhuri yezimbabwe taikumbirawo kuti vari kunzwawo tichitaura vanokwanisa kutibetsera kuti zvinhu zvibviswe. Zvikabviswa isi hatina chatinoda kuti zvibviswe isi tisununguke paupenyu hwedu, because isi hatisina tasiri kuti tichada zvinhu zvavo zvavakasevenza, asi kuti tinoda kuti upenyu hwedu husununguke, zvatinosenza tichibata zvive zvinoendeka. Tisati takabata mari inongopepereka zvosuro zvati yapera sei, asi une urongo wakangobata poto yanhamo nematambudziko ekuti mari hausina chaishaenda wakusenzesa padambudziko, asi dambudziko rarisipo. Panere pamunoyeuka kuti ndakambobata mari yakadai ine mvuri, vechizvino zvino vanobva vati mari ine mvuri, yamunongoti mari iyo handizivi kana kuti yakashandei. Hongu, ndakambobata mari inosvika 2000. Ndaibata mari iyoyo ndopakabva pauya urwere hwangu hwekuti ndakafamba kumadokta ndichiitwa matest ese but ndisina chandiri kuwanikwa. Asi mari iyo yakasvika pakungoparara isina kana chayabuditsa. Payakapera ndo pandakazotanga kukwanisa kuita zvakanaka. Urwere uyu mairwara nei chakaita kuti muzotanga kuti regai ndimboenda kumadhokotera? Right. Urwere uyu ndaita maosas, achinzi maosas. Ndichitsanangura kuna dokta. Kumwe ndotombotorwa anenge iri shuga. Ndinowanikwa yakakwira. Pamwe ndinowanikwa isina kukwira iri panormal chaipo, but ndichitorwara zvimwe zvisingaiti zvekuti ndotoshaye kuti ndinorarama here asi ndichinzi shuga yako yakanaka. But ndichitsanangura mwana kuti ishuga kana kuti maosas. Mishonga ndotenga mishonga iya hapana kana chaichinja. Takatarisa ipapo pakuti unotenga mishonga pasina chiri kuchinja. Maizombofamba here kuenda kumapostori kuti zvipatara zvinenge zvatadza? Takambofamba zvakanyanyisa ipapo nekuti ndinorangarira ndakaenda kuHarare umwe dhokota akanditi iwe chirega kuita zvekumboenda kuchipatara, chimbofamba ubetserwa mune vanoita zvemweya. Zvichikwa pandakafamba ipapo ndo pandandapa zvakatanga kuita chinji. Asi taingotsanangurirwa pese pandaingoenda ndaingotsanangurwa kunzi baba venyu baba venyu baba venyu. Toti imimi mafamba semhuri mazosvika pane mumwe wamuri kuti haiwa semhuri tazokwanisa kubatana kuti tikwanise kufambira nyaya idzi, mosvika monzi aiwa baba vakachena, muchazvigamuchira sei semhuri? Aiwa, kana chikuru kupedza nyota kusvika painomwiwa, kana vasina chavakabata mushonga wabati pasina ronda, kana vasina chavakabata isi tine taakurarama kuti chiziva kuti ingave nhamo kana matambudziko zvinooneka mukati mokurarama tisina chipomedzerwa chekuti baba vane zvavari kuziva. Okay, takatarisa ipapo munozokwanisa here kuripa baba nemashoko yese anenge achitaurwa nevana, bosozoti imi mukarwadziwa ipapapa muchaudza munina wenyu kuti aiwa ndarwadziwa nezvakati ndabata baba, uye achataurawo kuti ndabata baba, munhu achingoti ndabata baba ndabata baba. Mukazonzoti vana vakachena munozokwanisa here kuripa baba? Ongo tinokwanisa, vanotaura zvavanoda tozviripa. Because chiri kuita kuti tidaro nyaya yekuzati akuchena havana kuchena. Kana vachida kuripwa vanotaura zvavanoda kuti tivaripa hatirambi. Ini ndakazvimirira hangu ndokwanisa kuzviita ndoripa. Takatarisa toti baba izvezvi vari kuona kana chivhitivhiti chedu, kana kuti pane mumwe azongokwanisa kuvaudza kuti mwana wako anga achitaura zvakadai, mashoko amungade kusiyira baba venyu ndekuti kudi? Hani mashoko andoda kungosiyira baba ndokuti kana ivo vachiona vanzwa kutaura kwangu kana kuti vaona ndichitaura izvi kuratidza kutambudzika kuti inini dai vakwanisa kusunungura upenyu hwedu huve hunoendeka, ticheme nekuti ndatadza kuzvishandira pachangu kwete kuti ndiri kushanda asi hapana chiri kubuda nekuda kwavo. Mabasa ndazwa muchiti mabasa ukapinda unongobuda kana kuti haugare pabasa. Imimi experience yenyu panhau idzi dzekuti ukatsvaga basa uri wani dzakamira sei? Ini ndoita zvekuvaka, but unogona kungoti uchivaka mumva utongonzi nemunhu zvakadai kana kusapiwa mari yako, kana ngonzi uchitovaka kunzi achimirira ipapo hapana chautoona paiswa mumwe munhu, saka unenge uchiona kuti zvingori zvega. Vanoda kukubatai kana kuti vanoda kukufonerai zvingadai vari kukuona izvezvi vanogona kuti aiwa muri ndoda kuibatsira nezvakadai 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 masolutions kuti upenyu hwavo huende mberi, vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu dzenhare dzinotito 078 27 39 183 078 27 39 183. Hongu. Aiwa, tinotenda vatsuro nekuti pawo nguva nekuti gamuchira zvakari pamba penyu kuti mutitsanangurire matambudziko amuri kusangana nawo semhuri. Isu tine chivimbiso chekuti vari kukuona izvezvi vana madzibaba, vana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu pamwe chete kana nevemachechi edzemweya vanokwanisa kukubatai panhamba dzamaisa idzi vokubatsirai padambudziko ramuinaro.
tinotenda vari kutionawo chokwadi. Ndinokumbira rubatsiro rweZimbabwe, ndinokumbirisa zvikuru kwazvo nemweya waMwari kuti tibatsirewo tatambudzika. Saka vakatibetserawo ndinotenda kuti zvingave zvinotifambira zvakanaka mukati mokurarama. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara nawo pano ndibaba Tsuro vari kutsanangura ivo kuti matambudziko atiri kusangana nawo semhuri akaoma. Vana vasikana vanoti vakaroorwa vanongodzoswa kuvarume pasina reason. Isusu vakomana tinorora katatu pasina chiri kubuda. Ukabata mari inongotsakatika pasina chayatenga. Asi patiri kufamba kuchechi dzemweya kana kuti kumaprofita vari kukwanisa kudonongodza kuti baba ndivo vane zvinhu zvavakabata, asi kuti vazokwanisa kubatsira dambudziko iri kuti ripere vari kuti taneta hapana chiri kubuda. Vari kuti ivo kune vanokwanisa kuvabatsira vabatsirewo padambudziko ravasangana navo. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe, tiri pano paZim News Beat TV. Ndida kutenda Frank akatibatira kamera muzuva ranhasi. Tichizoti tisangana pamwe programs anotevera. It's a goodbye for now.